Right, kusana kwatoda zvikakuita muchikamu chepiri muri yeZimbabwe sekutaura kwatamboita tanga tiri kunzvimbo yeMutare General Hospital uko tanga tina mama Dorcas Moyo pavanga vachipa ruoko kubatsirawo panenge pakatapudzika. Iko zvino tava pano paZororo Old People's Home panogara vasharukwa vedu, vana mbuya vedu, vana sekuru vedu pavanenge vari panapa. Mama Dorcas Moyo vauya zvakare vapa ruoko vakati ini sekubatsirwa kwandakaitwa regai ndichipita give back to the community ndibatsirewo vari in need yekudawo help. Saka mama Dorcas Moyo vapawo zvinhu zvakaita kunga sechikafu, nyama, magumbeze. Ana sekuru sezvamuri kungoona weather yakatsamwa nhasi iri kuda kuti vana sekuru vedu vange vachidzirwa pavanenge vakarara nekuda kwekuti nyama dzakura, nyama dzaenda, saka dzakudawo kunge dzichichengetedzwa dzichidzirwa. Saka mama Dorcas Moyo vapa magumbeze, vapa chikafu chakaita sechingwa uye zvakare nezvimwe zvakangowanda wanda zvekumwira zviripo zvekare. Tinotenda kuna mama Dorcas Moyo nezvavaita. Mama Dorcas Moyo vati aiwa ini vana mbuya nana sekuru ndo vanoteerera music yangu, ndo vanondivhotera kunyange pasocial media, ndo vanenge vachindisapota pavanenge vachifamba. Vakati pakubatsirwa kwangu ndinobatsirawo vari in need yekudawo help. Regai titende mama Dorcas Moyo nezvavatitera pano paZororo Old People's Home. Regai tipe kutenda zvakare. Tinosangana pachikamu chinoteera tritesi. Pano nokusangana nana gogo, nokusangana nana sekuru nana mama. Ufunga akasike kutanga kuuya, takambouya tikaita madonations last year October November, tikasiya chikafu, tikavimbisa zvechokwadi kuti tichadzoka Christmas, but nekuda kwebasa rakazotiwandira hatina kukwanisa kudzoka Christmas. Takangounganidza zvinhu zvana gogo. Nhasi tikati Easter chirega timhanye tinoona vana gogo. Sezvo tada kutasana nenguva yekunotonhora, saka tavaigira magumbeza inoti 11, saka tangoya ne11. Mbuya yega yega nasekuru vega vega, munhu anenge achapuwa blanket rake, tabva tangounganidza oso nechikafu. Tikati regai tingoendesera vabereki vedu vari kunoko, hatina kukurasai. Like tatarwa namanager kuti list yezvinhu zvida kuitwa yakakurisa. Mwari vakatitendera vakatiwanira nyasha. Tichaonawo chimwe chatinonhonga, hatingazotadza kunhongawo spoon kana kapu kana plate. Tichamhanya kuti tobatanidza chimwe kuti tikwanise kudzoka tizobatirana nemi. Hatina kunyanya kurasa zvekudaro, tiri tese tiri kufamba tese. Kana takambouya tikadzokazve kureva kuti tichadzoka zvekare. Tinokudai zvakanyanyisa. Nanzwa kuti pana mbuya Dorcas last time takamboimba tese nambuya Dorcas, handiti takamboimba tese nambuya Dorcas. Mwari ngaakuitirei zvakanaka. Nezvishomo zvatakwanisa kuuya nazvo izvi mumboonawo pekumbobatsirika kwaizvozvi izvi. Asi tinokudai. Thank you so much. Regai titende zvakare nevese vari panapa madai kutigamuchira mukati mono musha wenyu. Isusu tavaya takamirira chikwata cheDorcas Moyo Music. Tinoziva kuti tese tinoziva muimbo wedu anonzi Dorcas Moyo, saka tangoona zvakakodzera tiwane mukana wekuti tiuye timboona vacheche vari pano. Kana makore afamba unotanga kudzoka futi kutanga kuita micheche, tikati aiwa vanoda kuti vaende vamboonekwawo tiwanikwe tiri nenguva yakanaka. Saka tikada kuti tingokusumai zvomanana timu yatafamba nayo iri pano. Inini ndiri kutaura zita rangu ndonzi Peter Madondo. Mukada kundikudza maningi munoti mufundisi Madondo, mukada kundikudza mbijana munoti Uncle P, mukada kundizvidza munoti mukoma Nopo, mukada kuti hachero zvese zvamada. Ndakasununguka chaizvo, ndiro zita rangu. Tauya naye wamunoziva achinzi Dorcas Moyo, Stuart Mai Moyo, ndo vakagara paya. Muimbo yedu wenziyo dzechitendero. Toda kuvatenda nebasa rakanaka ravari kuita rekuparidzawo kuburikidza nenziyo nezvimwe zvose zvavangadai vari kuita. Saka toda kutenda Mwari kuti vanotiitira zvakanaka. Nyaya yataurira panapa ndeyekuti tingofurawo nepanapa tiyeuchidzane nekurangaridzanawo kuti aiwa kugara kwenyu kwemunoita panapa, isusu vana venyu, vazukuru venyu tiri uko tinenge tichingokurangarirayo. Tinogona kunga tisina zvizhinji asi tishoma kwatinato itotwo. Saka Mai Moyo tinavo vari panapa. Tafamba zvakare netimu yavanoshanda nayo mukuimba kwavanoita. Tinavo vari panapa vanonzi vaAnderson. Tine vamwe vakomana vakamira kwana Muri nevese vamuri kuona vakapfeka hembe dzakada kufanana nero bhendi racho ramama Dorcas Moyo. Saka tangotowo muZororo muno
vana vangu vachitomuka-tomukawo isu tongopfuura nepanapa tichiti aiwa tiri pamwe chete. Saka tinoda kukutendai nekuti gamuchira kwamaita. Sister Nyasha, ndoda kuti ndidzosere kwamuri kutaurawo mashoko enyu. Mai Moyo vachazotaura hawo pamberi apo. Maita enyu, God bless you. Uncle P. Okay. It's okay. Chokutanga ndangotenda nekuzadzisa chiitiko chino chindofunga chiitiko chino chakasotaurwa kubva kudhara. Mama Moyo wakambouya pano lately last year wakati December ndichauya Christmas totamba tese. Saka we believe kuti makambobatikana asi mazadzikisa chiitiko chedu chezuva ranhasi. Tatamba Easter yedu zvakanaka nemi, toda kutendai for that. Zita rangu sekunzwa kwamaita ndoitwa Sister Nyasha Mukosera. Ndichakuintroduceraiwo vamwe wangu vari muno, wasipo ndichambowasiya kuitira nguva. Saka vari pakonapo sorry henyu wakapfeka makepi because wadoneterwa makepi, saka musazonyanya kuvhunduka. Saka vari pakonapo wakapfeka kepi nezviorange vanotya Mai Sasha, ndo chef wedu vanotibikira to Holiday Inn twatinodya pano paZororo. Kamune madoneta tiya ndo twatinobikirwa kuita Holiday Inn chaiyo yakakwana. Saka vanotya Mai Sasha, ngativaombererei maoko. Next pacho pana Mai Gomba is our senior nurse aide. Saka ndo vanotibatsira ne-drug administration yana gogo nana sekuru vedu, then kucleanwa kwemarooms avo, umwe nemumwe ane room yake anogara. Saka kucleanwa kwemarooms edu nezvimwe zvese, even yard kuti inga yakachena semuchenero wayakaita, ne-even the feeding of the elderly ndo vanotibatsira also with that. Saka she's our senior nurse aide, ngativaombererei maoko. Panext pacho pana Mbuya Teresa Mtemanyanza, she's a resident, ngativaombererei maoko. Panext pacho pana Sekuru Lakim, Sekuru Jonathan Namate, ngativaombererei maoko. Muyelo muna Sekuru Ketmon Sanyangore, ngativaombererei maoko. Sekuru Ketmon ndo wakapfeka semunhu webhora, wanganzwa kuti kuri kuuya vanhu vebhora, saka waita ready for bhora. Kubrenda kusaidiri kusaidi kuna Mbuya Stole Chirambura pakonapo. Mbuya Stole Adema Chirambura, ngativaombererei maoko. Then panext pacho pana Mbuya Elizabeth Fombe, ngativaombererei maoko. Then mukono panext pa mama pana Sekuru Laki Mulambo. Sekuru Laki wangu uri mfungwa mangu mazivono. Saka that's the ndo residents yedu. Pane wamwe vari kupinda Mbuya Dorcas. Chingoti Mbuya Dorcas. Saka ndo residents yedu anokwanisira kuuya for our events. Vamwe vacho vari mumarooms avo, all of them tine 11 residents so far, 5 vakadzi 6 varume. Saka ndofunga kuenderera mberi hakune nyaya dzangu dzeZororo ndichangokudzai a little bit about Zororo. Kune vakawanda vandiri kuona mafesi anenge akaita manyowani. Saka ndichangokudzai about Zororo, old people's home, how it started, how we are running it, and the challenges that we are facing. Then ndazopedza kune vanongozongoenda nemubvunzo miviri mitatu, ndapedza mandasiyira mama nguva yavo yese inenge yanguva yedu. Mupakurirana nagogo zvese mashoko ese amafamba nawo pana Sekuru. Avamwe vacho handifungi kuti vari kusvikira. So ndichatanga zvangu. So Zororo Old People's Home started around 1960s iri a migrant camp Malawi, Mozambique, vachitsvaga mabasa muno muZimbabwe. Saka panapa ndipo waizopuwa documentation yavo, that is wana work permits, resident permits nema-IDs ekuti vakwanisa kushanda muZimbabwe zviri free. Saka the buildings dzaishandiswa neCity of Mutare ndo one yamunoona muchipinda pagedhiyo iri paside apo, iri kuseri uko, ne2 dziri pakati apo ndo dzadziri dzeCity of Mutare. Saka in 1975, probably by then the premises yange isingachaserve its purpose to the community. Saka the City of Mutare yakadonata to the community for charity purposes. Saka vadonata for charity purposes, the Roman Catholic Church came in waka the rest of the buildings atiri kuti new buildings pana paZororo. Saka vanobatsira neizvozvo church vakabatsira zvakare nemota yedu, funga makaona yakanzi Diocese of Mutare, it's the Roman Catholic Church yakadonata that vehicle
Then pamusoro pemabuildings edu pane solar geysers aripo. Is the Roman Catholic Church zvakare yakabatsira with that. Then pamusoro peadmin block pane solar system iripo zvakare. This time havana kudonata variwo but vakanotsvaga mafunds kubait trust obvapuwa mafunds obvatenga that obvabatsira with the facelifting yedu. Ndifunga makaona kuti pane facelifting yejuraho redu this building also yakavakwa through mafunds bait trust. Saka since then Zorora Old People's Home has been a community-based private voluntary organization that takes care of the elderly over the age of 65. Saka Vakwegura vedu pano vano commission on the Department of Social Welfare. So there are different cases, 3 cases that they look at Zawanotarisa, which I cannot talk about in front of the people. In private, which are those cases that we were talking about. Saka we take care of vulnerable people. Saka the commission on the Department of Social Welfare. Saka ndapedza history. Alright, Google. Saka ndakupinda challenges that we face as Zorora Old People's Home. Tina challenges akawanda. One yacho ineta yechikafu, umesanoda kudya every day. Topinda challenge yema adult pampers. Tasarwa na wanse kurwara bedridden, but munguwa yekurwara iya ndo munonyanya shandiswa ma adult pampers because pamwe pacho mumwe munhu anenge asikatogoni kutosimka. Saka we need ma adult pampers. Mukuda ma adult pampers imomo tine chida zvakare ma gloves anotibatsira kuitira vanenge vachibatana nanagugo nanasekuriyo kuti vakachengetedzeka in terms of their health. Then we are also in need of detergents, buckets, mops, brooms. Is not batsira mukucleanwa kwemarooms edu. Each one has got their room. Mune zvinhu zvake either zvaakauya nazvo kana kuti zvakazopiwa apana. Saka marooms awo anocleanwa every day and mapassages awo zvakare anocleanwa every day. Vanokwanisa kuzvicleanira vega vanozvicleanirawo vega. Then we also have challenge fuel inotibatsira. Tingangoti mota yedu ndo taxi yedu. Pakaita urwere tine chida kuendesa munhu kuchipatara. Then donation collection also. Pane mumwe munhu anogona kuti ine ndiri kudanga mvura kana ndiri Fen Valley, asi ndine zviro zvandoda kupawo Zorora, asi handikwanisi kuzviunza because handina transport, uyai mutore. Saka we would also need that for fuel for donation collection. Then we are also in need of stationery for office use. Kuti tingati kunyorerai zvamunenge mauya nazvo, kuti mauya nemablankets akawanda zvakati and stuff. Kana dziri mari tokunyorerai receipt renyu rekuti masiya mari yakati, tinenge tichida stationery for that. Then we are also in need of tingangoti plumbing system yedu ine makona aisina kuita zvakanaka. Plumbing system yedu ine makona maisinoita zvakanaka. Saka mune mamwe matoilets asingachaflash zvakanaka, mamwe acho akutongoda mabuckets, of which zvinhu zvekuti haungambomiriri gogo kuti vachizoenda kutoilet vazoti ndakuda kuenda kutoilet vomirira kuti chimirai ndichikutakurirei bucket ndizokuflashirai. Saka matoilets iwo anenge achida kugadzirwa kuitira kuti zvive easy for them kana vakuda kuzoshandisa matoilets. Then tichienderera mberi zvakare, juraho redu rakadonha dzasuko. Saka radonha kudaro it becomes useless kuti tingajikia gedman yedu paine elupo somewhere. Saka gadi anenge atori at danger also because anogona kungowandirwa zvakare nevanongomuwandirawo. Ngona kuti ari pakona rakati, saka rega ndifambe nekona rakati. Saka juraho redu rinoda kugadzirwa zvakare kuitira security yedu yepano. Then shed yedu munga mukazotarisa padzasa pane shed iripo. That shed we use it for my events edu, my bigger events when you have bigger crowds. Pane pamwe patinotomboita vanhu vakawanda zvekuti vanogona kuti zvikuuya sedistrict yeRoman Catholic yese yeMutare kana kuti seSDA kana kuti sechikoro kana kuti sechi. Saka we use that shed for bigger events, but izvezvi pari kutonaya. Saka that means kuti daita tine an event like that one kuchinaya like this, shed iyoyo haigari and zvakare haisisiri safe kuti tinga tichiitirapo because almost panel repakati chairo racho rakuda kudonha. Saka kuti tinga tiramba tiitira maevents edu ipapa zvinogona kuposa danger to
the crowds atine tinadzo, or even vanagogona nasekuru atine tinao. Then we also have challenge ye bowl redu tine bowl ripo, but the pump iri kunzi yakafa. Aminoti yakafa chi, but bowl rinofanira kunge richitibatsira when we have shortages emvura. Saka tikawagadzirirwawo bowl redu tinotiitira zvakanaka patinoita mashortages emvura paya. Tengi racho ritoripo nezvimwe zvacho zvitoripo, but that pump iyoyo ndio iri kudikanwa. Then ndafara mauya nemablankets. Ndachada kutaura nenyaya yekuti mablankets seimwe challenge yedu panapa. Mablankets, masocks nemajazi ekutopfeka zvinotibatsira muwinter yatakusvika inoyi. Ndofunga weather yanhasi inotongotaura zvakawanda yoga, kuti kuswerera even pakuzotorarama neru munhu anenge achida something chekuti adi anga achifuga. Then the other thing also is furniture yedu. Ndofunga mukatasa mama mukatotasa table yamina mukangoisheka mbichana kudai maiona furniture yedu, matable edu tingatoti hatisisina matables because atosara itu normally tinosoti ihombe inenge iri kumberi for presentation of my donations edu, then kune 3 matables, but izvo zvatichakwanisi kuita that set up because matables edu amashoma. Saka mukupera kwegore hatisi kutarisira, but tinenge tisisina matables ekuti tishandise eZorora otiposo. Asi but sekuziya kwedu matable iwayo ndo anofanira kunge achibatsira for our meals. Hazvizoiti kuti tinga tichiti porridge rakabatwa pamakumbo tiiri pasi munhu achibhenda achitora tii achimwa tii. Saka matables edu, tingangoti furniture yacho yese inoda kugadziriswa. Machairs edu ndo ese aya akasimba acho aya plastic tinotokumbirawo chechi inorenda panapa ndo anotombotibatsira with those chairs. Saka tikaita a bigger crowd hatina enough furniture kuti tingati accommodate mavisitors edu atinoona pamusha wedu uno. Saka tiri pafurniture ipapo zvakare, we do not have mabeds ekuti tikakunzi ti-admit a new resident tinokwanisa kumisa pakanaka, of which zvinhu zvine zvakangonakawo kunguti kupidiguka kwatine chingoitawo tiri pamubhedha tiri kudzimba kwedu kunga kuriko kurwa kwatinoitawo kana gugu wanga wadi vaadmitiwa panapa. Saka hatina mabed enough, hatina, in fact hatitorina manew beds ekuti tikanzi nhasi taita a new resident tinokwanisa kumisa pakanaka. Saka mabeds acho nemamatresses acho zviri kudikanwa kuti tinga tichizokwanisa kuzoadmita manew residents edu panapa. Then the other challenge that we have, we do not have a funeral cover when we lose a friend wedu pano. Kana dambudziko iroro ratotivinga, kazhinji kacho we channel back our challenges to the community because we do not have any sole funder as Zorora or people. So hatina organizations aya kunana kunze kwenyika aya anofunda the home. Our home is funded by the community. Kuuya kwamunotoita ikoko muchiuya muchitidongorera ndo kuwana rubatsiro kwatinotoitawo eZorora. But whenever we have challenges, we channel them back to the community. So what we do is either let's say ta lose a friend or taita challenge yechikafu, tinonyora broadcasting kazhinji kacho for my funerals. That's when we write my broadcasting messages. So we write our broadcasting messages anofamba mumafoni edu makasiyana-siyana, ma WhatsApp, Twitter, Facebook. Munhu anenge angobatwawo nemessage iyo, kana iri gurupu rekuchechi, gurupu rekumba, gurupu rekuchikoro, whatever, rekubasa, painenge yapinda message iyo, munhu anenge angobatwawo nemessage iyoyo anowanikwa kutoti bata kuti wedu ndino kashoma kandina kundobatsira sei, kana kuri kuisa paiko cash, kana kuri kuti anouya nayo, kana kuri kuti anoti uyai mutore tomanya kuti tikwanise kubhidha feo zvakanaka neshamwari yedu. Saka on the side rema challenges mamwe asiri ema funerals, when we have challenges we channel our challenge to the community. How do we do that? Tinonyora matsamba atinonyorera kana ari machurches. Kazhinji kacho tinonyanya kushanda nemachurches zvakanyanya because ndo anonyanya kukasikira
kubatikana, not kubatikana as such, but vanomhanya kucoordinatana kuti ngatidai. The corporate world does help us, but kazhinji kacho anoziva mabudgets anonyorwa gore richipera. Probably vanenge vakatoisa patarget yavo kuti gore rinoti rinobatsira another home kana kuti a children's home or kumwe. Saka pamunozovaendesera tsamba kuti taitawo challenge tashaya chikafu, mungonoudzwa kunzi tsamba iyoyo ichambotanga yaenda Harare ichadzoka yezodii, which is a longer process. Saka kazhinji kacho churches and schools ndo anonyanya kukasikira kubatikira for our challenges. Saka that's how we get help paZororo. Saka tingangoti overall chinhu chatingada is kuri kuti mungativhunza kuti saka chamuronyatsa kuda chaizvo chii, we would need maprojects anotibatsira with sustainability. Tikava nemaprojects anokwanisa kuramba achipamba out money achidzosa project. Zvimwe zvinhu zvakaitwa ngawana fuel kana stationary tinogona kuzvitengera tega, kana mabhaketi kana mamop, tikaita challenge yemamops kana mabhaketi, or even yefuneral yacho tikaita challenge yekuti tashaikirwa neshamwari yedu tinogona kutozvibuditsira mari yedu tega without going back to the community, because it becomes monotonous for us to be going back to the community. Each time we have a challenge tongodzokera back to the community, each time we have a challenge tongodzokera back to the community. Saka that's all about my challenges edu atosangana nawo is Zororo Old People's Home. Mino kana paine pandakanganwa na maikupa maplates nemakapu edu mashoma mungatateta inonzi achikidiba panyaya yekudya breakfast nevakomana wabva panapa. Makapu azotobuda mudzimba, maplate anga aripo shoma acho, but makapu azotobuda mudzimba kuti tikwanise kudya breakfast zvakanaka nevakomana vedu. Saka zvekushandisa chaizvo zvakaita kunga makapu, maplates, mapoto acho kana maspoon zvishoma. Hatina zvinotikwanira, tine zvinongokwanira vana nogugona nasekuru, but when we have some visitors vanoti tikuuyawo for lunch, tikuuyawo for supper with you for ma-Easters akadai kana ma-Christmases, hatina zvinhu zvekushandisa zvakakwana. Pane zvadakangana mafees. Alright, the other thing is ma-workers epanapa ma-volunteers, munhu wese as a volunteer. Saka it's a big challenge because those people, they have families to feed. Vane ma-school fees anoda kubhadharwa, vane ma-lunch box anoda kugadzirwa every day. Saka it's a big challenge kuti vange vari panapa dedicating their lives for vanagogona nasekuru every day without getting anything from it. Saka it's another challenge that we have. Saka kune vanenge vachidzokawo beko vanenge vachibvako, kana painewo a way yamunokwanisa kubatsira, or even some ideas that you have dzinokwanisa kutibatsira, munogona kungotibata tobatsirana. Saka ndapedza hangu. Ameno kana paine vane mibvunzo miviri mitatu ndobva ndagara zvangu pasi. Age wise muhombe ndiani? We have lost count of it. Tatina sekuru wangu wane 107. Saka wabva ushaika manje. Saka ndova taingoti ndova hombe. But right now I think we have lost count of it. Ndiani andisena Mbiadoka. Pana akuma 90 era. Mbiadoka is 8 or 9. Sekuru andisena akuma 95. 95. So we have sekuru anogara pakona apa. He's now bedridden. Saka I'm not sure, but mfayo mao zvirimo. I'm sorry, andisi sure. But mfayo mao zvirimo, but he's around 90 to 95. He's the oldest. Tatine angani plus 107. Wakabva ushaika manje when sekuru chitriki. Your admission age is 65 plus. 6 males, 5 females.